Zambian President Hakainde Hichilema may not attend the 44th Ordinary SADC Summit of the Head of State and Government in person in Harare on August 17, 2024, following his virtual participation in the SADC Troika Summit at the new Parliament building manned Hamped on Friday evening. Ashpere motion Donald Hakainde Hichilema nekuda kwema diplomatic tensions akati aya ini muzimbabwe handipindi ndikatoholda this SADC summit virtually sana minda masvika budanyo kwamuzora nhasi unobva wasubscribe like turn on the bell icon tv nampindula munyu kwamuchinzi. On Friday, Hichilema, the outgoing chairperson of the SADC organ on politics, defense and security, participated in the SADC Troika summit virtually from Lusaka alongside leaders from Tanzania and Namibia. Panapa tikuna kuti aiwasizva munongoziva kuti Hichilema tinoda kuti anga ane business laakanga achida kukoshesa raida kuita munyika make. Hichilema anogara just a neighboring country otokangocrossa Victoria Falls watopinda muzambia, but akati muzambia handipindi, akatopedzera atotuma mamwe representatives akati aimimi endai ini muzimbabwe handipindi nekuda kwematensions aripo kubvira panhau yakanotorwa nemutungamiri wenyika kurussia aiwa achinoti aiwa Zambia yava a threat yakuresa masuspicions kune mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Tinoona mamwe maministers anotaura zvakashata achiti aiwa Hichilema is a security threat kunyika yeZimbabwe. Mashoko awa nekuda kwatiri kuona kuti mafights aya ari kuitika pasocial media zvaita kuti Hichilema abva ati aiwa nyika yeZimbabwe handipindi nokuda kwokuti these guys they illegitimate uye vari kutoplanira kutomurongera chaiko. Ndotiziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi nemuvhu rarohwa naHichilema. Vanhu vapraisa vachiti aiwa Hichilema chibaba ndo president, even voice rake achitaura nyazvikuonza kuti aiwa Zambia yakakomborerwa. Pinai comment section medu mutize mafungiro enyu, musana kusubscribe or like and turn on the bell icon.